Munorima here baba? Eh. Ha? Yebo. Ma mavise. Mavise. Matomasi. Eh. Ndozvamuri kurima rima izvi. Eh. But inzwa ka zvandakusimudzira handina kukusimudzira zvakawanda. Okay. Anonzi Febi ndiani? Anga ari mukadzi wangu. Anga ari mukadzi wako. Eh. Now, ndiri kuoneswa shungu dzako dzinoda kuti mudzokerane nemudzimai. Eh. Ndizvo here? Chokwadi. Asi ini ndanzi dai wasiyana naye nekuti mudzimai is not good for you. Eh. This is what the Lord told me. Do you understand English or you want me to use Shona? Ah, Shona. Okay. Ndiri kunzi dai wasiyana naye Eh. nekuti ndiri kuoneswa ini mudzimai aimboita zvemakitchen kana kuti anoita zvekumakitchen kitchen ndiani? Ndiye. Ndiye izvozvi Eh. kuSouth Africa. South Africa. Bandaoneswa ndiwo wakatanga kuenda ikoko Eh. uchiita zvawaiita Eh. but ndokubva waita accident. Eh. Ndizvo Ndizvo. ndokubva wadzoka kuno kumusha. Eh. But mukadzi akaramba achishanda ariko. Ndizvo. Iwe usina ari kukuriritira. Ichokwadi. Iyoyo ndo sign hombe yekuti mukadzi haachada. Ichokwadi. Pandiri kuoneswa akazouya muno muZimbabwe. Ichokwadi. But akadzokera. Chokwadi. Ndokubva azokusendera message. Ichokwadi. Akasimuka uri musi wa 3 January. Ichokwadi. Can I talk to people here? Can I talk to people here? Bandiri kuona pane mameseji akazokusendera. Ichokwadi. Akati handichada. Ichokwadi. But iwe une shungu. Ichokwadi. Dai madzokerana. Amen. Indanzi mukadzokerana hapana. Amen. Nokuti munhu akutoitawo zvaakutoita. Amen. Saka siyana naFebi. Amen. Kana wada ndokutsvagirawo zvimbuya zviri muno. Enda naFebi. Amen. Enda pasi. Goodness and mercy we. Iriyo, iriyo, iriyo. Baba na Timret, bata mutumwa uponeswe. Big Sunday. Sunday yakasiyana nemamwe. Big Sunday Service na Prophet T Freddy musi weSunday 1 February 2026. Zviri kuitika kubva na 10 mangwanani kusvika na 4 zuva rovira. Tinenge tiri panamba 11403 kona High Glen Road na Mushayabande Road, Glenora B muHarare. Pane zvihombe zvakakumirira, saka wanikwa uripo panzvimbo. Goodness and Mercy Ministries ibig big Sunday, Sunday nemunhu waMwari Prophet T Freddy Sunday 1 February gore rino 2026. Muchida kuziva zvizere fonai panamba dzinoti 0712 528 094 kana 0778 059 270. Prophet T Freddy vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.